Nyika yavakuru vedu pasi chigare yaiti kana mwana azvarwa, ruzhinji rwavanhu rwaisabvumirwa kupindamo, kunze chete kwevanyamukuta namamwe madzimai mashomanana eukama hweropa. Muzvere nomwana wake vaipfigirwa mumba kusvikira mwana atodonha rukuvhute mushure mamazuva manomwe. Zuva nezuva mwana uyu ainge achizorwa mafuta paya pakatangira guvhu padumbu. Kana rwadonha vairutora vodimurana pakati. Chimwe chidimu chaikangwa murwenga kana muchainga chiduku pamwe chete nemimwe mushonga yavo. Zvino votsvaira mumba umu makazvarirwa mwana kekutanga kubva musi wazvarwa mwana. Vounganidza marara acho parutivi. Zvino votora ndove yemombe nyoro vosanganisa nedota rerukuvhute rwuya rwakakangwa kana kupisirwa muchainga nemimwe mushonga vodzurura pauriri peimba iyi yose. Zvino vozoora marara aya ainge amboiswa parutivi. Vopedzisa kudzurura panga paine marara aya. Muzvere anomborara ari kune rumwe rutivi rwemba runenge rusina kudzururwa. Rwuya rwakatanga kudzururwa kana rwaoma oendeswa ikoko vodzurura rimwe divi. Zvino vozotora marara ose aya nendove yasara pokudzurura yainge yonzi madzururwa vozonocherera kudurunhuru. Chiyawo chimwe chidimu chorukuvhute vainocherera kudurunhuru zvakare chakadaro. Zvino musi wekuratidza mwana uya waiva musi mukuru. Munhu aitanga kupinda kunoona mwana vaiva baba vomwana. Vaitungamirirwa navanyamukuta. Zvino vanyamukuta ndivo vaitanga kuda kuti baba ava vashonongore vanyamukuta kuti vapiwe mwana wavo vaone. Kana vashonongora zvimwe nendarira kana huku kana chimwewo zvacho kana kungovimbisa nekupa kachimuti kana asina chainacho musi uyu, vanyamukuta vaitambira vachiziva kuti kachimuti kaya kaizotsikinurwa. Kana vashonongora vanhu vanenge varimo, ava madzimai mashoma vaibva vapururudza. Zvino baba vaya vopiwa mwana wavo. Mushure mekumuona kwechinguva, murume uya aizotenda mudzimai wake achidetemba nekuvimbisa kumutsvagira usavi, hungava hwechipfuyo kana mhuka yesango. Asi zvikuru mbudzi ndidzo dzaiurayirwa vazvere. Baba vomwana vaizotora mwana wavo vonopfugama kurukova vopira mwana uyu kumudzimu yokwake kuti ichimuchengeta kubva musi uyu. Ipapa baba vacho ndipozve pavaibva vamutumidza zita, asi vaitanga vambobvunzwa vanyamukuta namamwe madzimai kana vaiva nezita ravaifunga sezvo vainge vari ivo vakaona masunungukirwo ake. Imwe nguva aibva apiwa zita remumwe wamadzitateguru ake. Kana apiwa zita kudai, vanyamukuta vomunwisa mushonga wekugeza mudumbu wainzi ruzoka kana kuti rusokwe. Aibva atemerwa nyora dzedzinzaro kwake. Uyu ndiwo musi wekugamuchira mwana mumhuri yake nomudzinza rake, nokuti anenge achinzi agutsa. Zvino ruzhinji rwenzanga runodawo kuzoona mwana rwaizoziviswa kana vokama vose vapedza kuona nokupururudzira. Kazhinji kacho vaiuya kuzoona ava vaiuya vakabata zvipo zvekusvikopa zvakafanana nehari, matende, zvinhu zvamafuta, tsero, tswanda, ndarira nezvimwewo zvakadaro. Vamwe vaigona kuuya nehupfu hwakakuyiwa. Vainge vasina chavainacho vaiuya nekamuti vosiya vachimirira zuva rekutsikinura kachimuti kaya. Imwe nguva vavhimi vaigona kutsikinura netsuro kana hanga kana nyama yemhuka dzaidyiwa kana hove. Vana vaduku vaiswera pamusha apa vachitamba kutambira mumwe wavo. Asi pavanhu vose vaiuya kuzoona ava
hapana aimupiwa navanyamukuta. Vanyamukuta vaingoratidza uso hwomwana kumunhu mumwe nomumwe. Izvi vaiitira kutya varoyi. Paipera zvose, mwana uya aizoburitswa panze pane zuva kuti achigamuchirwawo nenyika yose. Voruzhinji vanenge vasina kunge vapinda mumba ndipo pavaizomuonerawo. Izvi zvose hapana chainge chaitirwa maingeni, sezvo ainge aita zvinoyera. Vana vake vari vatatu vakazivikanwa kuti vainge vanokandwa mudziva muna Save. Kunyangwewo zviya zvokunzi muzvere anogarawo navamwe vachimuvaraidza nokumupa zvose zvaanoda kudya nokumushandira pane zvose zvazvo, zvikuru vanyamukuta hazvina kuitirwa maingeni. Ivo vanyamukuta vaiva mubasa guru rokufambira nyaya yanyamatatu aya kwose kwaidiwa. Ayawo mamwe madzimai omunzanga haigona kunopinda mumba mamaingeni, ivo vainge vasina kunge vakakokwa musi wokubatsirwa kwake. Zuva ravakanokanda manyatatu aya mudziva ndiro zuva rakavirirwa vaya vakuru venzanga namadzimai ose aya ainge akokwa navamuchazvidii pakupona kwamaingeni vopinda munzira kuenda kwamambo kunozivisa nezveshura rainge raitika munzanga yokwavo iyi, sokuudzwa kwavainge vaitwa naGurameno. Saka hakuna mudzimai akazombokwanisa kunoona kuti maingeni agere sei. Vamwewo ndivo vaitotya kunyangwe kupfuura nemuchivanze cheimba yamaingeni chaimo, vachitya kutorana nazvo zveshura iri. Saka maingeni akabva angova musemwa wenzanga yose panguva iyi. Rwendo rwekwamambo rwaitora mazuva 2 kuenda chete. Vamuchazvidii vaitambura namaronda apamabvi avainge vasvuka pavakapunzika paya vachitiza kubva kudziva kuna Save. Asi hapana zvavaigona kuita. Vaitofanirwa kunosvika chete sezvo vari ivo vaitova muzvina nyaya yacho. Ukuwo kumusha kwawarikandwa. Varume vazhinji vainge votaramukana nagore renhamo. Hapana ainge oda kutandara naye kana kufamba naye. Vamwe ndevaitoratidza kugumbuka chaiko kuti ainge aitirei chinhu chakadaro nomudzimai wake chokuzvara manyatatu. Mupfungwa dzavanhu, shura rakadai raikonzereswa namashavi kana makona akaipa kwazvo avakatsvaka vachida kuti vapedzise rudzi rwose rwavanhu kuti ivo vagopfuma. Kare zvainzi muroyi ndishe. Ndizvo zvavaivengerwa izvozvo. Umuwo muimba yokubikira mava maingeni, gore renhamo haana kupindamo sezvo mainge muchiri mutema musati madzururwa uye mudzimai wake achiri mutete. Zvaimunetsa kuti onoonana naye sei kuti amuudzewo zvose zvaiitika. Kutiwo maingeni aende kunoona murume wake mazuva 4 asati apera zvaiyera, sezvo pasina murume aibvumirwa kuonana nemuzvere kana achiri mutete saizvozvi. Maingeni aitobuda panze usiku chete achitonozvibatsira. Aitozvibikira ega usiku hwega hwega. Sezvineiwo mvura nehuni zvaivamo zvakakwana. Pausiku hwezuva rechinomwe, mushure mekusununguka kwainge kwaita maingeni manyatatu, maingeni akamirira nguva yekuuya kwomurume wake kuzorara kuti amuone. Musi uyu gore renhamo akakurumidza kuuya kuzorara kubva kudare. Sapamazuva mamwe ose ainge achazopfuura esvondo iri, sezvo ainge asinawo kutandara naye. Gore renhamo achingopinda mumba chete, maingeni akabva apindawo. Mudziti wepfuta waibvira waakanga abva nawo kudare wakavheneka mumba umu zvakanaka. Kwaziwai nyakudirwa. Akadaro maingeni akapfugama. Gore renhamo akambovhunduka, asi ndokuzodzikama arangarira kuti raiva izwi romudzimai wake uye aizomuona akapfugama. Kwaziwai vadzimai, ko muri vapenyu vadzimai? Akapindura akasununguka. Ndichidii zvangu murume wangu, ini ndakakunyadzisai zvakadai kukuzvarirai zvinoyera mashura padunhu chaiwo. Akadaro maingeni oda kuchema. Ko,
kuti wakazvidawo here mudzimai wangu? Handiti zvinhu zvinongoitika munhu usingadi. Pamwewoka kufuratirwa nemudzimu kana kushinirwa navaroi ungazvizive. Akamunyaradza achidaro. Maita zvenyu nyakudirwa. Ndanga ndichifunga kuti manga muchifungawo kuti ini ndaizvidawo. Chokwadi, murume wangu, handimbozivi kuti midzimu yedu yakatifuratirirei kadai. Kubva yarega nyoka dzangu dzichizvara manyatatu. Patakanga tapiwawo mwana mukomana, ndipo potovhirikirwa ruviri panguva imwe chete. Ko, kudai kavaigenge vauya mumwe chete nenguva dzakasiyana, hazvisi zvaifadza. Yezvo, tine vana vavasikana vatatu vose, vakangofa vari vacheche vasati vayaruka. Zvinoreveiko izvi murume wangu? Ameno, tichazvibvunzira kana tararamiswa. Iko zvino hatizivi kuti tichatongerwa kuti kudini. Izvozvi vakuru vese venzanga pamwe chete navamuchazvidina madzimai ose aya avaiva navo musi wazvaitika zvamashura aya. Vakatoenda kwamambo kunovapirawo nyaya iyoyi. Kana vari vakafamba zvakanaka, vangatodzoka mangwana chaiwo, sezvo vasina kudzoka nhasi. Hameno kuti shoko ravanouya naro rinenge riri rerugare here. Ufunge zvako kuti pari zvino hapana ari kumboda kutaura neni. Chokwadi, kufa kuri nani pane kuitirwa zvandiri kuitirwa izvi. Akademba gore renhamo. Nhai murume wangu, heya, izvi uri kutozivawo zvako zviri kuitika nezviri kurongwa kuti tigoitwa. Ko, zvino mati imi tomirira rufu here? Harumirirweka. Akadaro maingeni achinetseka. Kudai panga pasina iwe kuti wainge usingazive chokwadi, ndingadai ndakatotetereka zvangu nenyika. Kudai waiziva zviri kutaurwa munzanga muno navanhu uye kusatida kwavava kuita, kuda zvimwe taiona zvokuita. Kana ari gurameno hapana chedu. Iye akatotitongera rufu chairwo. Kana mamba akangobvumirana naye, tinotourayiwa tose iwe neni. Ndimbokubatai muromo nyakudirwa. Mati imi, kudai panga pasina ini, makatotetereka nenyika kare. Ini ndini ndiri kukudzivirirai izvozvo sei? Kudai wanga wakasimba, uye uri waida kuti titame kana kutiza pasina ationa, zvainaka. Zvandiri kungodzwa nemhepo hazvina kunaka, hazvina upenyu kwatiri. Akadaro gore renhamo. Nyakudirwa, izvozvi kuuya kwandaita pano, ndatouya kuzokuzivisai kuti pano hapachaita kugara. Akataurira pasi kupfuura zvavainge vakanga vachingoita. Akaenderera mberi oti, nhai Nyakudirwa, kukudai mumwe wanyamatatu aya ainge asiyiwa ari mupenyu, maimugamuchira here? Kwete izvozvo chete, vadzimai. Kudai kwaiva kutonga kwangu, hapana mwana aifanirwa kuurayiwa. Ini ndaitovada vose vari vatatu. Zvezvi tine vamwe vasikana vatatu vakafa. Zvino ndanga ndatovatsivirwa navakomana vatatu, ndivo vourayazve vachitonokanda mumakarwe mudziva rasave. Akataura ashatirwa gore renhamo. Kudaika vakachisiya zvavo mumwe chete. Ndafara nezvamataura Nyakudirwa. Chinzwai Nyakudirwa, chido chenyu ndakachiita. Mumwe mwana mumwe chete mupenyu izvozvi. Mupenyu. Achikanuka gore renhamo. Hongu mupenyu arimo mumba umu izvozvi. Ndichazokuudzai kuti akasara ari mupenyu sei. Ndiko saka ndauya kuzokuudzai kuti pano hapachagona kuti tigare, nekuti vakangoziva chete kuti mumwe mwana mupenyu tinongourayiwa. Zvino zvadii kuti tibva tangopoya nhasi chaiye vayavo kuenda kwamambo vasati vadzoka. Kuda zvimwe tingazviponese isu nemwana wedu. Kunyangwe ndichiri mutete, zviri nani kutiza ndakadaro pane kumirira rufu uye kutorerwa mwana wedu takatarisa. Chirongai murume wangu titize. Ndafara vadzimai, ndafara amai vangu. Kuti mumwe mwana mupenyu chokwadi.
ngatirongedzei titize nhasi chaiye, kosei anga asinganzwike kuchema. Mwana iyeye anoshamisa, anenge anoziva kuti akawandiswa kuti asazivikanwe, haacheme ufunge. Akangoyamwa akaguta, ndizvozvo ozvinyararira hake. Pakumupukuta nemvura haacheme mufunge. Kudai aichema, takatozivikanwa kare kuti tine mwana mumba. Ngatichiregei kupedza nguva tiri pano. Zvino toenda kupi vadzimai? Akabvunza gore renhamo ofara. Nyakudirwa, zviri kwamuri, imi ndimi munhu wemurume. Chero tangobuda muno munyika matisisadiwe, ngatiendei kure kwatisingazotsvakwa tikawanikwa. Akadaro Maingeni. Hiya, ndafunga vadzimai, ngatinange nechekwanenguo kana kwachiota. Asi ini handikuzive, asi ndinongonzwa zvichinzi kune nzvimbo idzodzo. Tikati tiende kunyika yevambire mumhiri masave umu, tinoswera tanhongwa tourayiwa. Tichangotetereka zvedu nenyika, hapana zvatichaita. Chete masango ndiwo anotyisa, nekuda kwezvikara zvinodya vanhu. Akadaro gore renhamo. Zviri nani kufira musango uchidyiwa nezvikara zvesango, pane kufa uchipondwa nemunhu. Imwewo nguva midzimu yedu ingangotichengetawo, tikanosvika kwatisingazive ikoko. Imi chirongedzai zvombo zvenyu zvokuzorwisa kana tasangana nezvikara. Ini ndichatorawo gano rangu nezvimwewo zvandingagone kutakura. Kana ini ndapedza kurongedza, ndichauya ndokuudzai. Imi munondimirira. Akadaro Maingeni. Vakabvumirana. Mumwe nemumwe wavo akanorongedza twaida netwaigona kutakura. Ndatenda nekuteerera kwenyu.